Maswera semhuri yeZimbabwe ndibaba wachinogure. Ini ndaingofungidzira kuti tagwire vanhu vakaita sana advocate Love Madhuku. Munhu akadzidza akaenda kuchikoro Love Madhuku. Waifanira kungorizina kungoshandisa njere woona kuti zviri kuitwa nezana hazvina musoro. Iye semunhu akadzidza otarisa kuona kuti iye ane sapoti yakaita sei iri kumutevera. Apedza izvozvo semunhu une benefit munyika yepfungwa yemunhu akadzidza waifanira kuti ungosapota kana kujoina Chamisa kana kungosapota Chamisa unorangarirwa. Ende vana veZimbabwe vanomutenda zvokuti vanomutenda zvisingaiti, including vana Tabani Mupofu already vagara vari vanhu vanosapota nekusapota musangano, and other lawyers vane mukurumbira. Then vanhu vogadzira nyika vakabatana nemalawyers ari muopposition esaya vogadzira committee necabinet inoita kuti ifambise nhau idzi kuendesa kumusoro. Vakabatana vorega kuchiwengana semapolitical parties, vobatana vese vasiri vezanu vese, then vosiya zveudictatorship zvokusapota madictatorship nekushandiswa izvi. But Monzora haafaniri kupinzwa ipapo nevamwe malawyers mamwe ari mukati imomo, kune mamwe asikafaniri kupinzwa ipapo. But some lawyers vanofanira kunge vachibatana kusanganisira ivo advocate Chamisa vacho pachavo vanofanira kunge vari vanhu vanobatana, kusanganisira mamwe malawyers ari imomo anobatana. But vaChamisa havafaniri kunge vachinyanya kutambira futi muhondo yemuunganidzwa wemalawyer acho iyoyo, because vamwe malawyers acho anoshandiswa nezano, vanogona kushandisirwa poison dziya dzinozorwa macheya, madoo, muchikafu and so forth. Vane vanhu vavo malawyer ariko vaChamisa, vanana comrade Biti varikoko nevamwe vakasiyana na comrade Scala nevamwe vakasiyana siyana, vanofanira kunge vachiningirikina. Vanana Nube vese vosiya zvokutengesa nyika izvi vobatana. Ini ndio zvandaiona bedzi kuti hondo yemapolitical party ichiitika, but malawyer vanofanira kuita round table. Love Madhuku waifanira kunge uri kukurudzira zvinhu izvozvo semunhu anotyiwa chaizvo, anoremekedzwa panhau yezvemitemo nemunhu akafunda, osiya kunzvenzveredzana nekusapota ZANU-PF. Then nyaya iyi maonero andandichita yanga ichifanira kuiswa mapepa ayo kose zvako, yanga ichifanira kubvira papanhingirikini imo munyika macho. But munyika manje vanogona kudhileyiwa ZANU-PF ichitobridja mutemo vachidhonza, because matare ari kukondorwa nana Ziyambika nana Malaba. Saka vanhu vanofanira kunge vachitoningirikina, because vanodhileyiwa ichikorespondwa uku vachigadzira zvavari kuita, inozopedziswa vatopedza kare zvavoda kuita vana Idi. Saka yaifanira kuti iendeswe kana kune dzimwe nyika, kunana South Africa, Namibia, kunana Botswana, kana kuendeswa kunana Egypt chaikoko, yonotongwa iri ikoko kuchinja matare munyika. Then kana kuti yaifanira kunge ichienda kuSADC kana kuAfrican Union, kana kuti kuenda kuEuropean Union, oro kuenda kuAmerica, oro kuUnited Nations, even kunana ICC kuUnited Nations uko yaifanira kuti iende, because nyaya yeZimbabwe yanga isikafaniri kungoperera ipapo. Hazviri kuti vana Love Madhuku vangakundwa nana Ziyambi kufunga, vangakundwa nana Paul Mangwana, nana Niki Mangwana kufunga, nana Chinamasa. Handifungi kudaro kuti malawyers ese ari munyika akakundwa nemalawyers ari muZANU-PF vangakundwa naJonathan Moyo, which means Madhuku unenge vakurirwa, because now Madhuku currently ndiye munhu anyanya kuverengwa kuti mudhara agara mune zvemitemo. So zvikureva kuti Madhuku unenge uchikurirwa naJonathan Moyo, nekuti Jonathan Moyo ndiye ainyanya kukomanda zvinhu zvizhinji zvaiitwa panguva yaRobert Mugabe. Now Jonathan Moyo futi ndiye ari kupa mainstructions hurumende yaMnangagwa kuti ibridge mutemo. Saka zvine zvakureva kuti malawyers ari munyika ese anokundwa kufunga maindi naJonathan Moyo. Saka kana vachiona kuti havakundwi naJonathan Moyo, Love Madhuku ngaasiye zvePoland izvo, osiya zvekuchidzana neZANU-PF. Love Madhuku kana ida kurwira vana veZimbabwe ngaazvipire kuenda kunobatana navaChamisa. Iye pache zvake oziva kuti ari pasi, unogona kukurira vaChamisa hake pane zvemitemo dzimwe nguva, kana kuti unogona kukurira pane zvimwe hatigoni kuziva, kana kuti unokurirwa kuti vakaenzana. But sekuziva kwedu Love Madhuku wamunhu ane experience yakati okurei, wamunhu ane ruzivo, handimazviona. Saka nekuti Love Madhuku kana ndisikakanganisi nditicha kuna ana Chamisa panhau zvezvemitemo, but Love Madhuku manje
unozotadza kunzwisika vana vezimbabwe kusavimba naye mafambiro nemamiriro aanenge achiita nemaitiro aanoita nevanhu veZANU PF uye kushandisika kwaanoita munguva yemaelection. But nyaya yemutemo uda kutyurwa muZimbabwe, malawyers arimo akabatana akagara pasi, voconsulta vocommunicata kana kugarawo pasi nemalawyers nemajaji nevanhu vezvemitemo vari muhurumende dzedzimwe nyika zvakafanana nananhingirikini vanana Mpofu vari muno muSouth Africa nevari kunana America, vana Muzvinafundo vari kunana America, kunana Britain, kunana Canada, kunana Germany, nekune dzimwe nyika dziri muAfrica muno kunana Nigeria kwese. Vogara pasi vari group remalawyers, then Mnangagwa unofanira kunge uchisungiswa nepolitical party yake. Saka vanhu vanosungiswa imomo kunosungiswa iye first secretary wacho Mnangagwa pachake, leader webato iroro. Vanosungiswa nenyaya yekukepcha mutemo, yokupaza mutemo wakaumbwa nenyika nevana veZimbabwe, wakaitwa nereferendum yevana veZimbabwe. Mutemo wakagadzirwa nenyika kwete nebato. Saka Mnangagwa simba iro rakuriwana kupi? Nekuti vanhu vari munyika hakuna referendum yakaitika yokuti waise Mnangagwa 2030, hakuna maelection aitwa, uye Mnangagwa wagara uine history yekudyiwa maelection. Zviri kuzikana nepasi rese. Remember kuti vanofanira kurangaridzwa nyika dzese. Saka Mnangagwa uda kuita chitsotsi chekunzvenga maelection nekuti hapana paanofa akawina maelection akaenda ZANU PF ikaenda kumaelection naChamisa. Hapana painombofa yakawina ikasarova vanhu kumagaro netsvimbo, ikasabiridzira nekushandisa mutemo nokupepcha. Saka ZANU PF ida kuvharidzira nyaya yemareforms iri kutaurwa nemapato anopikisa, yauda kubridja nyaya iripo ndeyekuti mareforms anosungira ZANU PF kuti ibiswe mudictatorship hwemitemo hwayanga ichishandisa. Saka maelection anotevera inoziva kuti anenge asina mukana wechitsotsi chainoita, inorohwa. Saka ida kushandisa umbavha. Saka ZANU PF yanga isingawini maelection makore ese. Ndini baba Chinogure ndiri kutaura. Yanga isingawini. Handina kufunda zvemutemo, handina kuenda kuchikoro ini, but ndichifanisa njere dzaMwari chaidzo. Ini dzangu njere dzinobva muna Mwari. Ndiri kuona kuti ndo zvinhu zviri kufanira kunge zvichitoitwa izvozvo chaizvo izvo. Saka ZANU PF kwaifanira kusungiswa Mnangagwa, kwaifanira kusungiswa Minister of Defense. Anosungisirwei in terms conditions emutemo wesecurity yenyika, emutemo wedefense. Haafaniri kunge achiita mujibha webato. Kwaifanira kusungiswa Army General wenyika yeZimbabwe, because uri kubatsiridza kuponda nekukoloniza nyika yevana veZimbabwe nekupamba. Iko zvinoti ane maChina anozvitupa muZimbabwe, but hakuna maZimbabwe, mangani maZimbabwe anozvitupa zvekuChina kana vanomhanyira kuChina kudarika nyika dzekuEurope. Vana ivavo vari mumaChina vanokwanisa here kudzivirira mutemo wenyika yeZimbabwe kana kuti kudzivirira tsika neculture nezviwanikwa zvenyika yeZimbabwe, maChinese iwa? Saka vari kuita zvavanoda. Saka Minister of Defense unofanira kusungiswa, wamadhuku kana vachinzwisisa audio ndiri kutaura iyi, kana mamwe lawyers ari munyika. Minister lawyer ari kutora opa muchinguri haafaniri kuopata kuonekwa ari pazvinhu izvozvo. Kana achiita zvebato ngaite zvekubato, asingabati zvemutemo yenyika kana kusapota zvemutemo yenyika, zvokudistroya mutemo yenyika. General haafaniri kuwanikwa akanga ada kumboiswa, remember ane umboo nekuti pana ma-V11 kuti akanga ada iye atotenda kuti aite politburo member weZANU PF. Nhasi ari kuonekwa futi vachisiya Mnangagwa nehurumende yeZANU PF vachiita zvavanoda. Saka uripo pakudominata kuparadza simba revana veZimbabwe. Minister of Defense une mhosva, kwouya minister wenhingirikini uyo wejudiciary uyo Ziyambi une mhosva hombe, because ndiye ari kutungamira kupaza mutemo, because ndiye umwe wamwe vaitaurwa pakongress akaitwa kuti vanhu vakaumba mutemo wokuti Mnangagwa arambe aripo ndivo vanhu futi vakagadzira mutemo. Saka 2030 hairambi, kureva kuti vari kutaura vana Ziyambi. Maona Justice Malaba unofanira kusungiswa, Chigumba unofanira kusungiswa, mukuru wemapurisa unofanira kusungiswa, commissioner, mukuru wemadzimambo anofanira kusungiswa. Saka ndo zvinhu zviri kufanira kutariswa. Kune nhamba yevanhu vari kufanira kusungiswa kupinzwa majeri, aidha zvaramba kana dare repamusoro repasi rese rekuSwitzerland ICC ichibvumira kuti Zimbabwe iturike nyaya yayo ikoko, asi inenge yakutungamirirwa iri pasi pebandiko rebato rinotungamirirwa navaChamisa. VaChamisa ndo vanenge vakuenda mberi nezita rebato. Malawyers ese aya ochienda akaprotecta bato. VaChamisa vanoenda vakabatira nyaya yemaelection iya akaitika iya, vochibva vabatana nenyaya ichi.
yaitika nhasi. Saka vana madhuku vanga vachifanira kuprotecta zvizvarwa zveZimbabwe sevanhu vemutemo, vanga vachifanira kugara pasi vachigadzisa nyaya iyi. Nemamwe maloyers evana veZimbabwe vari kunze kwedzinyika uku vaifanira kubatana voita chinhu chimwe chete. Ndo zvinhu zvandaiona izvozvo, nokuti manje nyika haisisina polisi, haisisina army, haisisina judiciary, haisisina electoral commission, zvese zvapasi pepolitical party zvagirebwa nepower raanatagwirei nana Mnangagwa. God mafia yakaprotectwa. Iko zvino vanhu vanga vachidemonstrata chavari kusungirwa chaicho munochishaiwa, because nhau yokuti ED haafaniri kupinda 2030 haingasungirwa munhu wana madzibaba eshanduko vese vana Karembera vese vana Ningirikini vese vana Mapengo nevamwe vese vana Mudhara Ningirikini vana Mudhara uyo Movetu uyo Mudhara wedu uyo havafaniri kusungwa. Saka kusungirwa chete kuti sei maida kundirambidzira ndipinde 2030 izvo zvinhu zvacho zvisiri pamutemo, but ndo zvakutoshandiswa. Ndosaka tiri kuti vana Ziyambi matsotsi, vana Malaba matsotsi, vakuru vemapurisa matsotsi. Pane nyaya yekuti even mapurisa acho akadzidza chipurisa, kana kuti makomishina ari kutungamira mapurisa nezvemitemo, kana kuti vari kutungamira maminista ezvemitemo, pane zvinosungirwa vana veZimbabwe. Kwozoita zvimwe zvinhu zvokuti havangarwiri bato kuti riite masimba ekudzvanyirira vana veZimbabwe, nokuti varume ava vari kusungirwa nyaya isinei nenyika, nyaya ine chekuita nekuprotecta bato, kuti sei muri kuda kurwisa kuti uyo asapinda paNingirikini. Haisi nyaya yekuti ingasungirwa vana Baba Mudiwa, vana Mapengo, vana Ningirikini. It's a silly issue yokuti nanhasi mukazvitarisa kuti havasida kupidigura hurumende, but vari kuramba chidictatorship, but nyaya yacho yakushandurwa kumapepa. Saka ndo pamunoona kuti malawyers ari munyika, ndini baba Chinogurei ndiri kutaura, vana Chatufa budisai nyaya iyi, vana Gambakwe, vana Kuliendi, vana Jolas, nyaya iyi ndokumbira kuti muise kuma channels kwenyu. Iwo kuti malawyers ari munyika abatane kuita chinhu one, although isu tiri paground tichimhanyisana nemapolitical parties edu, but wemutemo wachita zvemitemo. Vana ED havafaniri kuita zvawanda nenyika, uye ZANU PF haisi Zimbabwe. Zimbabwe inobata mapato akasiyana siyana nevamwe vanhu vasinei nezanu, vasikatodi zanu, nevamwe vasingadi politics. Saka vari kudzvanyirira navamwe vasikagoni kutovhota futi kana kufamba, vari kugara vakachengetwa mumba zvirema. Ndinokutendai mazvita. Kodzero dzevanhu dzambunyikidzwa nana ED ava nana Mnangagwa. Iko zvinezvi maministers anga achisapota ED achiwenga. Maministers ari kurwisa chiwenga muzanu PF, kana vanhu vari muzanu PF vari kurwisa chiwenga, vazhinji vacho vatarisana nekudzingwa. Vazhinji vacho vanogona kudzingwa nestep by step, asi vazhinji muchapera kudzingwa muzanu PF. Muri kubatsira kusvidzira chiwenga, muchirwisa chiwenga, but muchadzingwa chete nguva yekupedzisira. Iwewe muriswa ka uchaurayiwa, uchafa nechausingazivi. Siyana nenyaya dzauri kupindira nedzauri kutamba. Iwe waakutamba nematuzvi pasina mvura, ndikukuyambira. Eho, uri kukoromora zvinhu zvausingakwanisi. Ndatenda mazvita baba Chinogure.